Tinokuchingamidzai Wonderful to mese. see you again. Zvakanaka kukuonai zvakare. I will start our meeting tonight with prayer, so I invite you to kneel. Tichatanga musangano wedu manheru ano nemunamato. Ndinokukokai mese kuti tifugame. Our loving God in heaven, Mwari wedu vane rudo vekudenga. it's been a long 12 months since we've met together here in the islands of the sea. Dzave 12 months dzakareba tisati tasangana pano pamwe chete kuislands of the sea. We have very precious memories of the past Tine ndangariro dziri precious dzakakosha that made this present camp meeting bring dzezvekumashure. us closer together and closer to you. But makaita ke meeting ino itiunze pamwe chete uye tiswedere pedyo nemwi. We invite your presence to give clarity and understanding. Tinokoka uvepo hwenyu kuti hutipewo kujekesa uye kunzwisisa. Bless us with an understanding of your character, Tikomborereiwo nekunzwisisa karekta yenyu that we might be transformed by it. kuti tigone kuzoshandurwawo nekarekta yenyu iyoyo. We ask this in Jesus' name. Amen. Izvi tinozvikumbira muzita raJesu. Amen. It's been a long week and the weather is very warm. Rari vhiki rakareba uye kuri kudziya chaizvo. So we're going to tackle something simple tonight. Asi tichabata chinhu chiri nyore mausiku ano. I've asked you to bring your Bibles. Ndakukumbirai kuti muunze mabhaibheri enyu. And I can see they're already open and ready. Ndinoona kuti mamazarura akatogadzirira chaizvo. If you'd like to go to 2 Peter chapter 1 verse 12. Taenda kuna 2 Peter chapter 1 ndima ya12. 2 Peter 1:12. 2 Peter chapter 1 ndima ya12. Wherefore I will not be negligent to put you always in remembrance of these things, though you know them, and be established in the present truth. Handizoregereri kukuisai mukundangariro yezvinhu zvese izvi, kunyange muchizviziva, muri established zvakare muchokwadi chanhasi. This is the second letter of Peter to the members of the church. Iyi ndiyo tsamba yechipiri yaPeter kumamembers vesangano. And he's going to remind them of things that he's already said and written to them. Achavarangaridza zvinhu zvaakatotaura kwavari akavanyorera nechekare. The purpose of that is that they can be established in what is present truth. Basa raizvozvo nderekuti vagodzika midzi mune chokwadi chanhasi. So we're going to go over tonight things that you already know. Saka nhasi uno tichadzokorodza zvinhu zvamunotoziva nechekare. To establish us. Kuti tidzike midzi mazviri. So we've been talking about the early and latter rain. Tati kutaura nezve early rain nelatter rain. And where do we mark the beginning of the early rain? Kutanga kwe-early rain tinokumaka papi? 2001. Tinokumaka mugore ra2001. Early rain. Mvura yekutanga. Then we've got the Sunday law. Tozoita Sunday law. I'm going to write 2024. Ndichanyora 2024. The latter rain and then close of probation. Latter rain, then kuvharwa kwemutsa. So we know the early rain is this period from 2001 to Sunday law. Saka tinoziva kuti early rain ndiyo nguva inobva kuna 2001 kusvikira paSunday law. And where do we mark the midnight cry?
Midnight Cry Court tinoimaka papi? 2018. 2018. So how much of this history is early rain? Saka munhoroondo yese iyi ndezvipi zviri early rain? The whole history. Inhoroondo yacho yese. What's the difference between the rain that came prior to 2018 and the rain after? Musiyano upi uri pamvura yakanaya mumashure ma2018 neyakanaya If we think of the after agriculture model, 2018? what would be the difference? Kana tikangofunga nemodel yeagriculture, musiyano unenge uri chii? What did the early rain produce here? Mvura yakatanga kunaya apa yakaprodusa chii? Big voice. Well, there's a seed. We place the seed here. Tine mhodzi tinoimaka panapa. Rain's going to come and create what? Mvura ichauya yogadzira chii? Blade. Yogadzira kamoyo keplant kaya. More rain's going to come and create Imwe fruit. mvura inozouya ichinaya inogadzira chii? We know in the latter rain we get the maturity of that fruit. Mulatter rain tinoziva kuti chibereko ichi chinosvika pakuzoibva. We could say the difference between the blade and the fruit is complexity. Tinogona kuti musiyano uripo pakati pekamoyo kanotanga kubuda nechibereko chinoitwa ikungova complex kwazvinenge zvaita. This is still rain that has produced this blade. Asi ichingori mvura yaproducer kamoyo aka. It's created a new life form. Yagadzira upenyu hutsva. Everything that is needed is in that seed. Zvinhu zvese zvinodiwa zvinodikanwa zvinenge zviri mumhodzi. And the messages are going to cause growth. Mamessages aya achakonzeresa kuti pave nekukura. You can't have fruit unless you have the blade first. Haugoni kuti unge uine chibereko kunze kwokuti uine kamoyo kanotanga kubuda. It has to start somewhere. Zvinofanira kuve nepazvinotangira. But we can see how much more complex this plant is here from its beginning. Asi tinoona kuti chibereko chedu chava complex zvakanyanya sei than zvachachimbori kumashure. What we want to do tonight is to have a look at what's simple to see if it can help us to understand what's complex. Zvatinoda kuita manheru ano kuda kunzwisisa izvi zviri nyore kuti zvigone kutibetsera kunzwisisa izvo zvinenge zvakapetana. We will see that what's complex is a repeat and enlarge of what's simple. Tichaona kuti zviri complex zviya kungodzokorodza nekuwedzera pane zvinhu zvazviri simple. Around about the turn of the century, nechekutanga kwecentury, which makes me feel really old, zvinondiita kuti ndinzonge ndachembera chaizvo. I went on a search of the Bible. I wanted to understand something. Ndakaenda mubhaibheri ndichida kunzvera ndichida kunzwisisa chimwe chinhu. I wanted to understand Luke 21:24. Ndaida kunzwisisa Luke chapter 21 ndima ya24. It talks about how Jerusalem will be trodden down of the Gentiles until the times of the Gentiles be fulfilled. Inotaura kuti Jerusalem ichatsikwa-tsikwa sei nemagentiles kusvikira nguva yemagentiles yazadzikiswa. I had believed for some time that verse was fulfilled in 1967. Kwenguva ndakatombotenda kuti vhesi riya rakanga rafulfillwa muna 1967. When Israel defeated an alliance of Arab nations in the Six-Day War. Apo Israeri yakakunda mubatanidzwa wema-nations muhondo yakatora mazuva matanhatu. The literal Jews had retained literal Israel, the literal glorious land. MaJews vari literal vanga vatora Jerusalem iri literal, Israel iri literal. And as I try to understand this verse,
Pandaizama kuda kunzwisisa ndima iyoyi, the thought came to my mind that what would help me was an understanding of the daily. pane pfungwa yakauya mupfungwa dzangu yekuti zvingandibatsira kunzwisisa nhau yedaily. I don't know where that came from, but I thought if I understood the daily, I'll understand Luke 21:24. Izvi handisi kuti zvakabva kupi pfungwa idzodzo, asi ndakangofunga kuti ndikanzwisisa daily iyi ndinonzwisisa Luke 21 ndima ye24. It's very hard, and I think impossible, to empty your mind of preconceived opinions. Zvakaoma uye ndofunga kuti zvinenge zvitori impossible kubvisa ma-preconceived ideas I mupfungwa tried to dzako. do that, Ndakambozama kuzviita, but there was a little file in my brain that said the daily was Christ's heavenly ministry. asi paiva nekafaira kaiva kwemubrain mangu so kaiti daily i-heavenly ministry yaKristu. But I needed to understand that for myself. Asi izvi ndaifanira kuzvinzwisisira pachangu ndega. That search for the understanding of those two things went over a couple of years. Ndichitsvaga kuda kunzwisisa zvinhu izvozvo zviviri zvakatora makore akati And I wandei. found the answer to the question on the daily in the Seventh-day Adventist Bible commentary. Mhinduro yekuti daily chii ndakazoiwana mu-Seventh-day Adventist Bible commentary. I looked through many sources. I had all the lexicons and thesauruses, all the language tools. Ndakatsvaga ma-lexicons ese, ma-thesaurus, ma-tools ese aya anoshandiswa kunzwisisa language ese ndaiva nawo ndakatsvaga. But the Seventh-day Adventist Bible commentary laid it out very clearly. Asi Bible commentary re-Seventh-day Adventist rakazviwaridza pachena zvakajeka. Because what it did is it laid out the two views side by side. Nekuti zvarakaita rakawaridza miono yacho iri miviri padivi nepadivi. The old view that the daily was paganism. View yekare yekuti daily yaiva paganism. And the new view, which was really an old view, that it was Christ's heavenly ministry in the sanctuary. Neview itsva yanga ichingori zvayo old view yekuti yaiva ministry yaKristu musanctuary Those yekudei. two views were at odds with each other. Maviews maviri aya aiva nekupikisana kwaaiita. But when they laid out the two histories, it became evident that it was paganism. Asi pavakawaridza nhoroondo mbiri idzi zvakava pachena kuti ipaganism. I was pretty happy to get that understanding. Ndakafara chaizvo kuva nekunzwisisa ikoko. And I thought, I wonder how many other people out there are teaching this. Ndikafunga kuti kune vamwe vanhu here vari kunze uko hameno ndofunga vangani vari kuzvidzidzisa zvinhu izvi. And I did a Google search. Kwakuchitsvaga paGoogle. And I found an audio recording of Elder Jeff Peppinger. Kwakuwana recording yakudhara yeaudio yaElder Jeff He not only Peppinger. explained the daily, Havana koga kungotsanangura nyaya yedaily, but he also explained Luke 21:24. asi vakatsanangurawo zvakare Luke chapter 21 ndima ya24. That the times of the Gentiles had been fulfilled in 1798. Kuti matimes ema-Gentiles akanga azadzikiswa mugore ra1798. And that message gave me the answers to my two questions. Message iyi yakandipa mhinduro kumibvunzo miviri yandandiinayo. And I thought, sign me up, I've found my people. Ndikafunga kuti ndijoinise ndawana vanhu vangu. The message of the daily is a message prior to 2001. Message yedaily imessage iri mumashure The before 25:20 2001. is part of the early reign. 25:20
ipart yekunaya kwekutanga kuya. And Elder Jeff brought those two messages together with great clarity. Elder Jeff Pipinja vakaunza message mbiri idzi zvakanaka nekujekesa It created a kwakuripo. blade in me and a blade in the movement. Zvakagadzira kamwoyo kaya mandiri uye nekamwoyo kaya mumovement, kamwoyo keplant. When Elder Tess comes along in 2018, Elder Tess pavanozouyawo mugore ra2018, she's going to take these messages that are very simple vachatora mameseji aya ari simple zvakadaro and add complexity to them. Vowedzera kupetano kumameseji iwaya. Because she's going to show that they are complex historical events. Nekuti vacharatidza kuti mahistorical events ari complex. We got the simple messages and they did their work. Takava nemameseji ari simple, akaita basa ravo. But we needed the complexity to create fruit. Asi tainida complexity iyi kuti zvibereko zviberekwe. And so hidden histories in Daniel 11 come to life. Naizvozvo, nhoroondo dzakavanzika muna Daniel dzakabuda pachena. And we are now understanding line upon line in a greater degree than we had before. Izvezvi taakunzwisisa line upon line nekunzwisisa kukuru than kwataiva nako kare. What the early rain does is it gives us bones. Early rain inotipa mabhonzo. And we need to put more flesh on those bones. Pamabhonzo aya tochifana manje kuisa munyevu kana nyama pa. But the bones are still valid and they give us the basic structure. Mabhonzo aya anenge achiri valid, anotipa structure iri basic. So I want to start by reviewing some basic structure tonight. Saka manheru anondoda kutanga nekudzokorodza structure iri basic. And I'm going to be reminding us of things we already know. Ndichange ndichitirangaridza nezvinhu zvatinotoziva nechekare. So we're going to review something that we've done to death here. Tichadzokorodza chinhu chataita. And look at the prophecies of Daniel. Chatakaita nechekare. Totarisa zviprofita So zvaDaniel. Daniel lays out 4 prophetic histories Daniel anowaridza maprophetic histories mana. that are built on the principle of repeat and enlarge. Anovakirwa paprinciple yekudzokorodza nekuwedzera. So what are our chapters? Saka machapters edu ndeapi? Chapter 2, Chapter 7, Chapter 8 ne9, Chapter 11 ne12. 4 prophetic histories and how many kingdoms of prophecy? Maprophetic histories mana nemakingdom eprophecy mangani. Babylon, Babylon, Medo-Persia, Medo-Persia, Greece and Rome. Greece neRome. And with Daniel 2, we get the image. Daniel 2 inotipa chitombi That tells us that these kingdoms will increase in strength but decrease in morality. Inotiudza kuti umambo uhu madzimambo akauya achadzikira mumasimba Gold, achiwedzera silver, muimmorality. bronze, iron. Goridhe, silver, bronze neiron. But already we know that there is more complexity to Rome than we see in the other kingdoms. Asi nechekare tinoziva kuti muRome mune complexity yakati wandei than yatinoona We have mumakingdoms legs, we emumashure. have feet of iron and clay, we have toes. Tine makumbo, tine tsoka dze-iron and clay, then tine zvigunwe. So Rome goes through to the end, but it has different stages. Rome inozosvika kusvika kumagumo asi ine mastages akasiyana-siyana. What's the story of so what's the theme of Daniel 2? Theme
yeDaniel 2 ichii. Thou, O king, are a king of kings. Iwe mambo uri mambo wemadzimambo. After thee shall arise another. Mushure mako muchasumuka mumwe. So what's our theme? Saka theme You yedu can't have a king without a ichii. kingdom. You can't have a kingdom without a king. Haugoni kuva namambo asina kingdom. Haugoni kuva nekingdom isina mambo. Daniel 7. You know the story. Daniel chapter 7 nyaya yacho munoiziva. Lion, bear, leopard, and beast. Pane lion, pane bear, pane leopard, pozoita What's beast. the theme? Theme yacho ndeyechii. Politics. Theme inyaya yezvematongerwo enyika. This is how these kingdoms behave, how they conquer and rule. Ndo behavior yema-kingdoms aya. Vanokonka sei, And when vachitonga we look sei. at the fourth beast, what do we see? Patinotarisa chikara chechina, tinoonei? Complexity, Tinoona chakapetanwa zvakadaro. different stages. Chine mastage akasiyana-siyana. Daniel 9. What kind of symbology are we seeing in Daniel 8 and 9? Daniel 9 ndeapi masymbols atinoona muna Daniel 8 na9 akaita sei? Louder. Religion. Why? Why do we say religion? Hanzi nyaya yechitendero. Nemhaka yechiti nyaya yechitendero. These are counterfeit sanctuary language. Iyi ilanguage inoita counterfeit sanctuary. Ram, he-goat, horns. Pane ram, poita he-goat, pozoita nyanga. Sacrificial animals Ma-animals that their blood is transferred to the sanctuary by the horns of the sacrificial tables. ma-animals anosacrificewa emusanctuary, ropa rawo rinotransferiwa kunyanga dzepatable iya. We see that Babylon, while it's not mentioned here, taona kuti Babylon haina kutaurwa panapa, is the oxen of Daniel 4. Ndiyo mhou yekuna Daniel 4. And this is where we also see complexity connected with the horns. Ndo patinoonawo complexity iya kana kupetanwa kwakabatana nenyaya yenyanga. The blood or the life of Babylon, Medo Persia, and Greece Ropa kana upenyu hweBabylon, Medo Persia neGreece will be transferred to Rome. unotransferiwa kuenda kuRome. It'll take on the religion and culture of all the previous kingdoms. Inotora zvitendero nemaculture emakingdoms ese akauya kumashure kwayo. What's the story of Daniel 11? Nyaya yeDaniel 11 ndeipi? King of the North. Inyaya yamambo wekumusoro. Because who's our kings of the North? Madzimambo ekuNorth All ndivanani? of these. Vese ava. So Babylon, even though it's not mentioned, Saka is the Babylon, first king of the North. Babylon kunyange zvisina kutaurwa ndiyo king of the north It's wekutanga. going to get conquered by Medo Persia, who will become the king of the North. Ichakundwa masimba neMedo Persia inozovawo king of the north. Who will be conquered by Greece, which will become the king of the North. Inokurirwawo masimba neGreece inozovawo king of the north. Who will be conquered by Rome, who will be the last king of the North. Inozokundwawo masimba neRome inova king of the north And wekupedzisira. when we get into Rome as the last king of the North, Patinopindawo muRome salast king of the north, we're going to see complexity, tichaona zvakare paine kupetana. because it's going to go through 3 different phases. Nekuti ichaenda mumastage 3 matatu akasiyana. So all of this is simple.
Zvese izvi zviri simple. The histories laid out about Rome are simple, Nhoroondo dzakawaridzwa pamusoro peRome dziri but we simple. can see even at a simple level that Rome has a complexity that the other kingdoms don't. Asi kunyange palevhel iri simple iyoyo tinotoona kuti Rome ine kamwe kakupetanwa kainako kasina mamwe makingdoms. So I want to have a look at this. Saka ndoda kumbotarisa izvi zvatenderedzwa. Daniel 11 and the story of the king of the north. Daniel 11 nenyaya yaking of the north. And we're going to see that there are 3 histories of Rome given in Daniel 11. Tichaona kuti pane nhoroondo 3 dzeRome dzatinopiwa mubhuku raDaniel 11. What does Rome have to do in order to become king of the north? Kuti Rome igova king of the north inofana kuita sei? Big voice. Conquer. Has to conquer the previous king of the north. Inofana kukunda king of the north wekumashure. It's going to conquer the previous king of the north. Ichakunda We'll come back to this king of the history north and look at it a bit wekumashure. closer in a minute. Tichadzokera kunhoroondo iyi toitarisa zvakati It nyanyei. has to become the king of the north. Inofana kutanga yava king of the north. Then what's it going to do next? Chaichaita next chi? Do you remember? Mucharangarira here? Got to conquer 3 geographical areas. Inofana kukunda mageographical areas 3. And then it's going to rule the world. You remember? Yozotonga nyika. Mucharangarira I'm here? reminding you of things you already know. I'm just putting you on the spot. Ndiri kukurangadzai zvinhu zvamunotoziva nechekare. And then it's going to rule the world for how long? Yozotonga nyika kwenguva yakareba sei? For a time. 360 years. Inonzi for a time. Inova 360. Then we're going to come down. This is pagan Rome. Ancient Rome. Pagan Rome. Rome yekare. We'll come down to papal Rome. Todzika kupapal Rome. And what's the story of papal Rome? Konya papal Rome ndeipi? Same pattern. Ine pattern yakangofanana naiyoyo. What does it have to do first before it rules the world? Inofana kutanga yaita sei isati yatonga nyika? What's it going to conquer? Ichakunda chi? Got to pluck up 3 horns. Ichadzura nyanga 3. The Heruli, the Maherulai, Vandals, Mavandal, and the Ostrogoths. nemaOstrogoths. Then what's it going to do? Inobva yazoita sei? For how long? Hanzi inotonga nyika kwenguva yakareba sei? A time, Nguva, times, nguva 2 and half a time. nehafu yenguva. So when we come down to modern Rome, Patinozosvika paRome yanhasi, what's it got to do? iri kufana kuita sei? Conquer 3 geographical areas before it can rule the world. Kukunda mageographical area 3 isati yagona kutonga nyika yese. We mark the first one as 1989. Yekutanga tinoimaka pana 1989. And the conquering is of? Kukunda chi? King of the South. We'll say the USSR. Inokunda
king of the south kana kutoti USSR. And then Yozodii? we're doing the simple. Tikuita zviri simple. You've got a Bible in your hands. Mabhaibheri munawo mumaoko enyu. All right. Before we fill this in, let's go back to this one. Tisati tazadzikisa izvi ngatidzokerei kune izvi. Go to Daniel chapter 11. Handei kuna Daniel chapter 11. And we're going to jump in. Tichajamba, tichipinda. We'll jump in at verse 14. Tichananga paverse 14. And in those times there shall many stand up against the king of the south. Munguva idzodzo, Also, the robbers of thy people shall exalt themselves to establish the vision, but they shall fall. munguva idzodzo, vazhinji vachasumuka vari against king of the south. Zvakare, marobhers evanhu venyu vachazvitutumadza. So we've jumped into a Vachizozviestablisha history vision. where the king of Asi the south vachawa. is in trouble. Tajamba kupinda muhistory apo, king of the south vanenge vari mutrouble. Who's standing up against the king of the south? Ndiani ari kumisidzana naking of the south? What does the verse say? Vhesi riri kuti chii? Many. Hanzi vazhinji. Many are standing up against the king of the south. Vazhinji vanomira vachimisidzana naking of the south. And also the robbers of God's people Zvakare, are exalting themselves. marobhers evanhu vaMwari vanenge So the king vachisimudzira of the south has pamusoro. many enemies, and one of them here is Rome. Saka king of the south ane vavengi vakawanda. Mumwe wevavengi vake ndiyo Rome. The robbers of God's people is Rome. Marobhers evanhu vaMwari ndiyo Rome. And we can prove that from Daniel chapter 2. Izvi tinogona kuzvipruvha kubva kuna Daniel chapter 2. Because that word robbers means breakers. Nekuti vara iroro rekuti robbers rinoreva kuti vanotsemura. And in Romans chapter 2, it is the fourth kingdom that breaks God's people. Muna Romans chapter 2, ikingdom yechi4 inotsemura yotsemura vanhu vaMwari. But it is Rome that establishes the vision, and Rome also falls. Asi iRome inosimbisa vision, zvakare iRome ichazowa. So come to verse 16. Tosvika paverse 16. I'm sorry, we'll read verse 15. Let's not jump. Regai tiverenge verse 15 ngatisajambai. So the king of the north shall come and cast up a mount and take the most fenced cities. King of the north achauya oisa gomo otora mafenced cities mazhinji acho. And the arms of the south shall not withstand, neither their chosen people, neither there shall be any strength to withstand. Mambo wekusouth, maarms ekusouth, mauto ekusouth haazomiri, haazogoni zvakare kumisidzana So the king of the south is vakachuzwa. in trouble. Haazovi nesimba rekumisidzana navo. Saka king of the The south king of the anenge north apinda is going to mutrouble. come against the king of the south. King of the north achauya against king wekusouth. And who's the king of the north here? Apa king of the north ndiani? In verse 15. Mundima ya15. Who's the king of the north in verse 15? Verse 15 ndiani king of the north? Rome's not king of the north yet. Rome haisati ya king of the north. It's the same king of the north that's been fighting the king of the south in the previous verses. Ndiye king of the north wakare anga ari kurwisanisana na king of the south mumavhesi emumashure. Ndiyo Greece. But remember, Greece gets divided up Asi into lots rangarirai, of sections.
Greece inopatsanurwa kuita zvikamu zvakawanda. and then into 4, Yozoita zvikamu 4, and then into 2. pozosara 2. King of the North and the King of the South are both who? King of the North naKing of the South vese vari vaviri ndiani? They're both Greece. Vari vaviri vanenge vari Greece. So the King of the North of Greece is fighting the King of the South of Greece. King of the North wekuGreece ari kurwisana naKing of the South wekuGreece. And the King of the South of Greece is in trouble. King of the South wekuGreece anenge apinda mumatambudziko. Verse 16. Ndima 16. But he that cometh against him, Asi uyo anouya achirwisanisana naye. we have to determine who these pronouns belong to. Mapronouns aya tinofanira kudetermina kuti ari kubhilonga kunani. Who's the he and who's the him? Ari kunzi he ndiani, ari kunzi him ndiani. Rome is coming against the King of the North. Rome ari kuuya against King of the North. Rome is coming against the King of the North of the South. Sorry, of Egypt. Rome ari kuuya against King of the North weEgypt. So this is 64 BC. Saka iyi 64 BC. Rome is going to conquer the Seleucid Empire. Rome ichakunda empire yeSeleucid. Pompey, Roman general, is going to annex Syria. Rome in general ichapamba Syria. It is the end of Seleucid rule. Ndo magumo ekutonga kweveSeleucid. And Rome is now the King of the North. Rome inenge yava King of the North. But it's been a player in history for a while. Asi yanga iri mutambi munhoroondo kwechinguva. It's been meddling in the affairs of countries for years. Yanga iri kupindira munhau dzenyika kwemakore nemakore. But now it is King of the North. Asi izvezvi inenge yava King of the North. So what's it going to do next? Saka chaichaita next chi. Verse 16. Ndima 16. But he that cometh against him shall do according to his own will, and none shall stand before Rome. Asi uyo achauya kuzomupikisa achaita zviri kuda kwake, hapana achagona kuzomisidzana neRome. And Rome, the King of the North, shall stand where? Rome, King of the North, ichamira papi? Which by the King of the North's hands shall be consumed. Apo neruoko rwaKing of the North ichazokurirwa. 63 BC. Gore ra 63 BC. This is where Pompey captures Jerusalem. Ndipapo Pompey anopamba Jerusalem. He enters the most holy place. Opinda munzvimbo tsvene-tsvene. He appoints the rulers in Jerusalem and in Judea. Anoappointa vatongi muJerusalem nemuJudea. And this is where you mark Roman control over Judea. Ndipo patinomaka kutonga kwevaRoma munzvimbo yeJudea. Okay, so he's conquered 2 geographical areas. Saka anenge akunda mageographical areas maviri. He needs to conquer the 3rd. Anofana kukunda yechitatu. What's the 3rd conquering? Chechitatu chaanokunda chii? Egypt. Ijipita. And what event do we call that? What's the marker? Tinozvidaidza tichiti chii? Munongedzo wepapo ndeupi? Battle of Actium. Tinoidaidza chiti battle yeActium. This is Actium. Iyi inodaidzwa ichinzi Actium. Then Rome will rule for a time, which takes us to Rome yozotonga kwenguva inozotisvitsa papi? Is that right? No, Ndizvozvo here? Kwete, sandizvo. Inotisvitsa pana 3 Constantine's going to move his capital over to Rome in the east. 330 AD
Constantine anozomuvha capital So yake 3 geographical areas. west kuenda east. Geographical areas matatu. Babylon, ancient Babylon also had to conquer 3 geographical areas. Babyloni yekare yaifanawo kukunda geographical areas matatu. It had to conquer Syria, Palestine, and Egypt. Yaifana kukunda Syria, Palestine, neIjipita. You find all of the kingdoms had to conquer 3 geographical areas before they became worldwide kingdoms. Areas aya unoona kuti aifana kukundwa isati yava worldwide kingdom. So we come down to this history, and now tell me what the second marker is. Tochidzika manje panhoroondo ino, mondiudza kuti munongedzo wechipiri chii. You can use your cheat sheet. Munogona kutarisira zvenyu. First the king of the south. Kutanga, king of glorious the south. Land. Chechipiri, glorious land. And then kozoita Egypt. And then pozoita short space. kanguva kapfupi. And then falls. Pozoita kuwa. Falls. So what we used to teach. Zvataimbodzodzisa. First the glorious land, then the world. Kutanga glorious land, kozouya. And we had another term for that. Taiva nerimwe vara kune izvozvo. What marker do we give? Oh, forget the Vandals, but I don't want to get into that complexity. But what marker do we give this? Munongedzo upi watinopa izvi? Prophetic marker. Prophetic markers atinopa izvi ndeapi? When Rome takes the glorious land. Rome painoteka over glorious land. Does that make sense? We call that Sunday law? Zvinomeka sense here izvi. Tinozvidaidza tichiti Sunday law. This is national Sunday law. Iyi ndiyo national Sunday law. What's this one? Ko ichi? Worldwide Sunday law. Iyi ndiyo worldwide Sunday law. How many Sunday laws do we have? Sunday law manganati now. So we call this is the Sunday law on the line of the 144,000. Ndiwo mutemo wesvondo paline re-144,000. What would we call that on the line of 144,000? Paline re-144,000 iyi tinoidaidza tichiti chii? Close of probation kana kuvharwa kwemutsa. So while the Sunday law for the world Sunday law kunyika is the close of probation, ndiko kuvharwa kwemutsa. We always understood at a simple level takagara chingonzwisisa palevel iri simple that Rome has to conquer those 3 things before it rules supremely. Kuti Rome inofanira kutanga yakunda zvinhu zvitatu izvi isati yava nekutonga kuzere. Remember we would draw the map. Rangarirai taidrawa map yacho. There's the Mediterranean Sea. Pane gungwa reMediterranean. There's the glorious land. Poita glorious land pakati. What does the king in the north want? King of the north anenge achidei? Wants Egypt. Ari kuda Ijipita. In order to get to Egypt, you have to deal with the glorious land first. Kuti ukwanise kusvika kuIjipita waifana kutanga wadhila neglorious land kutanga. So this is the literal. Izvi ndo zviri literal. And it's also the spiritual. Ndizvo zviri spiritual zvakare. So that's the
things we already know. Izvi zvinhu zvatinotoziva nechekare. And it's relatively simple. Zviri nyore. We see the pattern repeat. Tinoona pattern yacho ichidzokorodza. What the complexity of the Midnight Cry message gave us Complexity yatakapiwa neMidnight Cry message. or one of the things it gives us Chimwe chezvinhu chainotipa is that there are multiple events going on the same time in the same history. kuti kune zviitiko zvakawanda zvinenge zvichiitika panguva imwe cheteyo muhistory imwe chete. So while the king of the north, while Rome is dealing with the glorious land, Saka apo Rome iri kudhila neglorious land, it is also dealing with Egypt. zvakare iri kutodhila neIjipita. So let's go to verse. So you're in Daniel 11. Muri muna Daniel 11. And what Daniel 11 does is it gives us these three histories, but it also gives us layers. Daniel 11 inotipa nhoroondo nhatu idzi, asi inotipawo zvakare malayers. It takes us through the history of Rome. Inotifambisa munhoroondo yeRome kaviri. It takes us through the history of the papacy twice. Yotifambisa munhoroondo yepapacy kaviri. And when it gives those two histories, it's not always starting at the same point. Painotipa nhoroondo mbiri idzi, haingowanzi kutanga papoint Because yakafanana. it's telling a different story. Nekuti inenge yakutiudza nyaya yakasiyana. In the history of pagan Rome, Munhoroondo yepagan Rome, there is a thread or a story that is the conquering of the glorious land. pane nyaya iri kurukwa yekukundwa kweglorious land. And then there is another thread or a story that is the conquering of Egypt. Pozoita imwe nyaya zvakare inorukwa inova yekukundwa kweIjipita. They are two threads running concurrently. Pane mathreads maviri anenge achifambidzana panguva imwe cheteyo. But sometimes they meet up. Asi dzimwe nguva anopota achisangana. So if you look at, so we read the verses about becoming the king of the north, conquering the glorious land, conquering Egypt. Taverenga mavhesi ekuva king of the north, kukunda glorious land nekuzokunda Ijipita. And then Daniel will give us a bit more history of what happens during this time. Daniel anozotipawo imwe nhoroondo kuwedzera yekuziva kuti chii chinoitika pakati penguva And then if iyo. we jump down to verse 23. Patinozojamba kuenda kundima ya23. And after the league made with him, he shall work deceitfully, for he shall come up and shall become strong with a small people. Mushure mekunge mubatanidzwa uyu waitwa, achashanda zvine kunyengera mukati, nekuti achauya And what ozova Daniel is going nemasimba to do oshanda here nevanhu is take vashoma. us back in time. Daniel zvaakuita apa anotidzosera kumashure munguva. Way before 64 BC. Kare, tisati tatombosvika pana 64 BC. To 161 BC. Anotisvitsa pana 161 BC. And there's a league. Pane mubatanidzwa. A peace treaty. Peace treaty. An alliance with the glorious land. Mubatanidzwa neglorious land. And so way back here, before Rome is king of the north, Saka kumashure uko Rome isati yava king of the north, the glorious land is going to enter into an alliance with it.
glorious land ichapinda mubatanidzwa nayo. When Rome makes an alliance with nations, it weakens them. Rome painoita mubatanidzwa nenyika dzakasiyana-siyana, They always inoita come kuti on top. inoita kuti dzive weak. Vanogara vachingozobuda varivo vari So pamusoro. that verse takes us back to that history. Vhesi inotidzosera kumashure kunhoroondo iyi. It tells us how Rome operates. Yotiudza kuti Rome inoopareta sei. How does it operate? Rome inoopareta sei. Deceitfully. Inoita zvekunyengedza. And does it need big numbers to do that? Ko inoda manhamba akawanda here kuti igone kuita izvozvo? Small people. Inoda vanhu vashoma. You only need a political party. You don't need the whole nation. Unongonida political party chete, hautombonidi nyika yacho yese. This is how Rome operates. Ndokushanda kunoita Rome. And I wanted, if we go back, tikadzokera kumashure. Actually, we'll read verse 24. Tichaverenga ndima ya24. He, Rome, shall enter peaceably even upon the fattest places of the province. Iye Rome achapinda zvine peace kunyange kune nzvimbo dzakakorera chaizvo And he shall do that which his fathers have not done, nor his fathers' fathers. He shall scatter among them the prey and spoil and riches. Yea, and he shall forecast his devices against the strongholds even for a time. Achaita izvo zvisati zvamboitwa nemadzibaba ake, zvisati zvamboitwa nemadzibaba emadzibaba ake. Achakusha pakati peprey yake nemaspoils nemariches. Achafocasta madevices ake nemastrongholds kunyangwe kwechinguva. Izvi zvinotipa insight yekuti Rome inozvifambisa sei. Vanofana kuita zvinhu zvese here zvine hondo mukati. Vanozviita zvine rugare mukati, zvine diplomacy mukati. Vachifoma mibatanidzwa. And it's going to divide up the riches. Izvi zvichapatsanura and it's even going to work devices against the strongholds. What is the stronghold of Rome? Ichatozokusha madevices ayo pama-strongholds. Ko stronghold yeRome chi? This is the political intrigue within Rome itself. Ndiyo politics zemuRome. The stronghold of Rome is Rome. Kusimba kweRome ndiyo Rome pachezvayo. That's why it falls when it moves its capital from the west to the east in 330. Ndosaka muna 330 ichizowa painomuvha capital yayo kubva kuwest kuenda kueast. Now, I want to take us back to another verse. Ndinoda kutidzosera kune rimwe vhesi. I'll go 198 BC. Tosvika pana 198 BC. And do you know what I'm talking about, 198? 198 BC munoziva ndikutaura nezvei. Have a look at verse 13. Tarisai verse 13. What's the history of verse 13? Nhoroondo yeverse 13 ichi. Any takers? Jog any memories? Kana ndauzama here? This Ticharangarira is here? Panium. Iyi inhoroondo yePanium. Panium is a battle between who? Panium ihondo pakati pani. Just simply, King of the North Pakati pa is King going to of the defeat North the King of the South. achakunda King of the South. This is the beginning of the demise of the Ptolemaic kingdom. Uku ndokutanga kwekudonha kwekingdom yePtolemy. So the beginning of the end for Egypt is here in Panium. Saka kutanga kwekupera We can mark its end way back down here, Panium. close to probation. Tizomaka magumo ayo kwese uku kumberi uku kuvharwa kwemudza. So what I'm aiming to show
zvandiri kuda kuti is tiratidze that this was a simple line of history. kuti iri raiva line renhoroondo ranga riri simple. And we could lay lots of dates and events along this line. Tinogona kutowaridza madates nemaevents akawanda palaini irori. But we need to see that there are actually two things happening at the same time. Asi tofanira kutoona kuti pane zvinhu zviviri zviri kuitika panguva imwe cheteyo. We've got 198. Tine 198. 161. 161. 63. 63. Is the work that's going on about the glorious land. Ibasa riri kuitika maererano neglorious land. And then there is, actually I might take that one out. And then there is another work that's going on to conquer Egypt. Pane futi rimwe basa riri kuitika kuti vagokunda Ijipita. They're both connected at times. Vari vaviri vakakonekta dzimwe nguva. But separated at others. Pane dzimwe nguva zvinombopatsanura. So first the glorious land, then the world. Saka kutanga glorious land pozoita nyika. But Rome's interactions with the glorious land don't always line up with Rome's interactions with Egypt. Asi ma-interactions eRome neglorious land haangogari achingonangana nema-interactions eRome neIjipita. That is the complexity of seeing two lines of history happening at the same time. Ndo complexity yekuona maline ehistory 2 achiitika panguva imwe chete. And so we see that the conquering of the glorious land Saka tinoona kuti kukundwa kweglorious land has to happen before the conquering of Egypt. Kunofana kutanga kwaitika Ijipita isati yakundwa. But the work to bring down Egypt has been happening deceitfully. Asi basa rekudhirisa Egypt rari kuitwa zvine kunyengedza mukati. A lot of behind the scenes intrigue. Zvinhu zvazviri kuitika kumashure zvakawanda. Before we see the Battle of Actium in 31 BC. Tisati taona hondo yeActium muna 31 BC. So there's a lot more detail to this history that we could look at. Pane detail rakawanda munhoroondo iyi ratinogona kutarisa mairi. But I'd like to take us to a more recent example so we can see the importance of seeing these two things happening at once. Asi ndoda kuti tiende kune example yemanje manje so that tinoona zvinhu izvi zvakakosha zvichiitika pamwe chete. Let's go back to the Battle of Raphia. Ngatimbodzokerai kuhondo yeRafia. What date is that? Iri padate ripi? 2019. 2019. And what marks the Battle of Raphia? Chii chinomaka hondo yeRafia? Okay, so when we say spheres of influence, who's battling over the spheres of influence? Saka patinoti maspheres of influence, vari kurwira maspheres of influence ava ndianani? King of the South and the King of the North are battling over the spheres of influence. King of the South na King of the North vari kurwira maspheres of influence. And we mark this as the King of the South defeating the King of the North. Izvi tinozvimaka saKing of the South achikunda King of the North. Syria, Ukraine, Africa, Venezuela. Syria, Ukraine, Africa, Venezuela, nemamwe ese. Turkey, Libya, Yemen. Turkey, Libya, Yemen. We see the King of the South has these victories, gains these spheres of influence. Tinoona King of the South anenge achikunda, achiwina maspheres of influence aya. We know from other lines that this is a Pyrrhic victory. Kune mamwe maline tinoziva kuti kuwina hako asi
It's the win you have when you don't have a win. Ndokuwina kuya kwaunenge uinako asi usina kunyatsokuwina. They win at great cost. You may as well be defeated. Unowina asi zvichikukosta zvinhu zvakatowandisa. Saka inogona kunge itongori hayo But defeat. the king of the south defeats the king of the north. Asi king of the south anokunda king of the north. 2019. Muna 2019. What else do we mark? Zvakare chii chimwe chatinomaka? What else happened in 2019 that was a big event? Chii chimwe chakaitika muna 2019 chakanga chiri chiitiko chikuru. Can you see that? Munozviona here kumashure zvandiri kunyora? November 9. November 9. Impeachment of Donald Trump. Kuimpichwa kwaDonald Trump. So one of the things that I think July 18 teaches us, chimwe chezvinhu chandinofunga kuti July 18 inotidzidzisa. July 18, 2024 is Sunday law. July 18, 2024 iri Sunday law. Is to go back to July 18 of 2020. Kudzokera musi wa18 July wa2020. And in July 18 of 2020. July 18 ya2020. Is where Elder Jeff and his associates were predicting Panium. Ndipapo Elder Jeff nevamwe vavaidzidza navo vaipredicta kuti ndo pane Panium. They had used some chronology to come up with that date and that year. Vakashandisa chronology kuti vauye nedate iroro negore iroro. When we come back and we revisit that history, patinodzokera totarisa nhoroondo iyi, we can see the mistake that they made. Tinoona mistake yavakaita. Our job is not to see the end of something. Basa redu harisi rekuona panogumira chimwe chinhu. Ellen White gives us the end of everything. Ellen White anotipa magumo ezvinhu zvese. Our job is to understand how it begins. Basa redu nderekunzwisisa kuti ko zvakatanga sei. And what they were trying to do here was look at an ending when they were rejecting a beginning. Zvavaida kutarisa kuona magumo ezvinhu ivo vachiramba mavambo azvo. And what didn't they see in the beginning? Chavasina kuona pakutanga chii. So this was King of the South against the King of the North, his spheres of influence. Aiva King of the South ari kurwisana na King of the North anova maspheres of influence. November 9. November 9. Impeachment of Donald Trump. Kuimpichwa kwaDonald Trump. And what Elder Jeff did was say, Elder Tess has predicted November 9. Zvakaita Elder Jeff ndezvekuti Elder Tess vapredicta November 9. And you can't see the King of the South in November 9. Hausi kuona King of the South pana November 9. Therefore, it's a failed prophecy. Saka chiprofita chafoira. They've got to come up with an alternative. Vakabva vauya nealternative. While they're still predicting Panium. Apo vachiri kuzama kuda kudi kupredicta Panium. But we see that there are two things going on in this same history. Asi tinoona kuti pane zviitiko zviviri zviri kuitika munhoroondo imwe November chete 9 is iyoyo. about the conquering of the glorious land. November 9 kukunda kweglorious land. The King of the South against the King of the North is the conquering of Egypt. You've got to deal with the King of the South. King of the South against King of the North. Kukundwa kweEgypt. Unofana kudila na King of the South. I'll write King of the South so don't cause confusion, hopefully. Regai ndinyore King of the South kuti pasava neconfusion.
There are many things happening in 2019. Zvinhu zvakawanda zvine zvichiitika muna 2019. The complexity is seeing the two threads running together, sometimes meeting. Macomplexities ekuona mathreads maviri aya achifambirana pamwe chete, dzimwe nguva And they did achitokurukana. meet in November, on November 9, Pana November 9 akasangana because what caused that impeachment? nekuti chakakonzeresa impeachment ichi, Donald Trump trying to interfere with Ukraine. Donald Trump achizama kuda kupindira munyaya dzeUkraine, That is a part of this story. inova part yenyaya iyo. You remember the drawings of the needles and the threading of the thread through the needle eye. Mucharangarira paya pataidhirowa tsono dzine dzakadai tichiisa shinda ine ichipinda But it's also mumaziso etsono idzodzo. like crochet or lace work. Kuti zvakafanana nezvatinoita tichiruka madhoiri, where you've got a chain, you make a chain, apo unogadzira chain yako and then you come back wodzoka zvakare and you'll make other chains, bring them down and join. woita Make imwe other chain chains, uchikwidza wodzika wobatanidza, bring them down and join. imwe chain wokwidza wodzika wobatanidza. So complex is separate, but they do meet up at certain events. Zviri complex zvakasiyana asi pane zvimwe zviitiko zvinopota zvichisangana. So when we come down to Sunday law at our time, Patinozosvika paSunday law panguva yedu, what do people want to see? vanhu vanenge vachida kuona chii? The death of the king of the south. Kufa kwaking of the south. And that is happening on another line of history. Izvi zviri kuitika pane imwe line yenhoroondo. Elder Tess taught that November 9 was not raffia. Elder Tess vakatidzidza kuti November 9 haisiriyo yaiva raffia. The king of the south against the king of the north over spheres of influence was raffia. Hondo yaking of the south naking of the north vachirwira maspheres of influence ndo yaiva raffia. But this is still 2019. Asi rinenge richiri gore ra2019. July 18, 2024 is not the Battle of Argos. July 18, 2024 haisiriyo hondo yeArgos. The king of the south is dying. King of the south ari kufa. The king of the south has suffered their death. King of the south anenge awana rufu But rwake. it is still yet to be decapitated. Asi achiri kufana kungodimburwa musoro. You can mark the demise of the king of the south back here from Panium. Kudhirika kwaking of the south unogona kukumaka kumashure uku kupania. But there's going to be political intrigue right through to the Battle of Actium. Asi kuchange kuine zvinhu zvemupolitics zvinenge zvichiitika zvichazonotisvitsa kuBattle of Actium. So when we say that the king of the south will die at Sunday law, Saka patinoti king of the south anofa paSunday law. let's also remember that there is a national Sunday law and a worldwide Sunday law. Ngatirangarirei kuti pane Sunday law yenational pozoita worldwide Sunday law. And even within the king of the south, Kunyange mukati making of the south, the king of the south is fighting battles on two different fronts. king of the south anenge achirwa mabhattle pamafronts maviri akasiyana, Internally and externally. mukati nekunze. So complexity comes when we're juggling different threads of history at the same time. Kupetanwa kuya kunozouya patine tichidhila nemathreads ehistory akasiyana panguva imwe cheteyo. What the early rain gave us under Elder Jeff Zvatakapuwa neearly rain pana was Elder the Jeff bones. ndo aiva mabhonzo. And those bones are still valid, Mabhonzo iwayo achiri akakosha, but they're too vague. asi anenge akadzivaidza kudaro We haana need kunyatsokuti complexity to twasa. give us
more detail to see where we are in history. Tinonidha zviri complex kuti tipiwe detail rakati wedzerei kuti tione kuti tiri papi munhoroondo. Vagueness won't get us to the end successfully. Zvinhu zviri vague zvisina kunyatso kubuda pachena hazvitisvitsi kumagumo zviri So we can be successful. grateful for the simple and grateful for the complexity. Saka tinogona kutendawo nezvaiva simple zviya totendawo nezvazviri complex izvi. Okay, so we'll just to summarize. Kungosamaraiza. We have looked at the simple layout of prophecy that was given to us under Elder Jeff and the first angel's message. Tatarisa layout yeprofesi iri simple yatakapiwa naElder Jeff first angel message. That message was still a large part of the early rain. Message iyi yanga ichiri part yakakura chaizvo yeearly rain. It was an opening of the book of Daniel. Kwaiva kuzarurwa kwebhuku raDaniel. And what the midnight cry gave us was complexity of that line of history. Midnight cry zvayakazotipa yaiva complexity yenhoroondo iyoyo. By taking us into the hidden histories of Daniel 11. Nekutitora kuisa munhoroondo dzakavanzika dzaDaniel 11. The Diadochi Wars and the Pyrrhic Wars. Hondo dzeDiadochi nehondo dzaPyrrhus. And so that today we have to juggle all those histories. Nhasi tofana kutamba nenhoroondo dzese idzodzi. See the relevance to our time. Toona kuti munguva yedu dziri relevant papi. But understand that there are also multiple things happening in the same history. Tonzwisisawo zvakare kuti pane zvinhu zvakawanda-wanda zvine zvichiitika munhoroondo imwe chete iyoyo. The conquering of Egypt and the conquering of the king of the south and Egypt. Kukunda kweEgypt, kukundwa kwaking of the south neEgypt. Does not have to and does not always line up to Rome's interactions with the glorious land. Hakusungirwi kuti kuline up uye hakugari kuchingoline up nenyaya inenge ichiitika kuglorious land. But the glorious land has to be conquered first. Asi glorious land ndiyo inofana kutanga yapidigurwa yawinwa. If you are watching the news at the moment, which I'm assuming we are all doing, kana tese tiri kutarisa news panguva ino, izvo zvandiri kuassume kuti tese tiri kuita. You will notice that Donald Trump is now calling the world to worship the image of the beast. Muchaona kuti Donald Trump akudanidzira nyika kuti inamate image of the beast. He already has the glorious land. Atove neglorious land. And he did that with a small people. Akazviita nevanhu vashoma. And now it is just the world. Izvezvi yangova nyika. These events have happened concurrently, but not necessarily connected. Zviitiko izvi zvakaitika panguva imwe cheteyo asi hazvisi kunzi necessarily zviri connected. So let's close our study with prayer. Ngativharei chidzidzo chedu nemunamato. Dear God in heaven, Mwari wedu kudenga, you lead your people on gently, and we are very grateful. vanhu venyu munovatungamirira zvine unyoro-nyoro uye tinotenda. May we gather up all the scraps of light that we've been given over these years. Dei taingaunganidza zvese zviedza zvatakapuwa makore ese aya apfuura. And let them give us clarity of what is happening today. Zvotipa kujeka kune zviri kuitika nhasi uno. We thank you for this place of worship, for this ministry, for these people. Tinokutendai nenzvimbo ino yekunamatira
neministry ino nevanhu vano. And we ask a special blessing on the remainder of our camp. Tonamatira chikomborero chiri special parimenda yemusangano wedu. We ask this in Jesus' name. Amen. Izvi tokumbira muzita raJesu. Amen. Thank you. Maita basa.